how important you are kuna Mwari. Anofara sei kana iwe uchimurumbidza, anofara sei iwe kana uchimutsvaga. The more you seek the Lord, the more your relationship grows. The more you hear from God, the more zvinotaurwa nevanhu zvisina basa, because izwi raMwari rinenge above mashoko evanhu. Saka vai vanotaura kuti hauna kukosha, hauna basa, wakadii, wakatukwa, wakadii. Zvinopinda neuku zvichibuda neuku, because iwe unoziva in your heart pane shoko rakakosha raunoziva kuti the creator of everything, ataurwa naZidhori, the creator of everything anondida, hambofa akandirasa. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti tirambe tingovatsvaka, ngatigarei mushoko. Pane mamwe mashoko eimwe imba yandainzwa nezuro, aitaura achiti and fill my life till all they see is you, Lord. Glorify your name.